Akutotengesa nimuzona. Number 1 iye wachakana. Evameza mbiro. Ndizvo ndinoti iko zvine zvese pakati dzakadata nharo kuma parliament zero namakamera kuti vatore because mangwana anobva vatanga kuchikidzirwa ZANU-PF inotonga neintimidation ndizvo zvinotonga nazvo they intimidate everyone iwe tototototoko saka manje vakaintimidata munhu akaita ngemunhu akati iwe utoti intimidata ndokati atakusendera location yeperenge nditori ndototi wewe utoziva kuti ndikuraya mugoziva zvamanga musingazive zvinhu zvezvo zvototanga muri Zimbabwe nhasi tadzoka zvekare nemapodcast but we have a lot to talk about especially pazvinhu zvese zviri kuitika kunyika yedu katipoti country paZimbabwe nhasi mauya makatibatire. Okay guys, so nyaya yekutanga yatinayo panapa iri kunzi Arumurombe. Arikuita sei bana. Ichi yona iti guys. Musani matanga panyaya yese mutataura. Makamuinclude ZANU-PF vema zati ZANU-PF iri wrong. So patone ndiri yangu. Ndikamuzwa kuti ZANU-PF what do you think? I think nasi ZANU-PF ayimuka. Nasi ZANU-PF iri kutovhura muvi. Izo iri wrong. Ini chero zvese zvatotaura neZANU-PF itori wrong. Inogona iri ZANU-PF inogona isina ZANU-PF. Alright, ngatibvunzwa nyaya yakozi ndobaisa mumba zvangu. Okay, pane mufesa anonzwa dzinotizi ZANU-PF. Yes. Ndiani because masewa haako katimazive mazita ake. Hata nezvei ngatingonanga ndichina. Okay guys, so a ZANU-PF councillor in Gutu has been accused by local residents for looting social welfare food aid. But is it an accusation though? What tikati arikuaccuswa inini zvangu ZANU-PF ndinowazi avakaya atoma ZANU-PF ndinechinherera ZANU-PF yacho yekudhara yemazuva ano mugabai ndozvavaiita kuona vaitoti vakatotora chikafu vakopa mareal supporters eZANU-PF and the rest vamwe vese vakutonyimwa chikafu chacho because most of the people vanosapota ZANU-PF inzara saka makansela vakatozviona vakutora advantage of that saka iye manje ari kutora chikafu achiita sei. Saka zviri kunzi the villagers claim that George Zenotise, the councillor for Gutu Central Ward 9, has been taking maize intended for food relief, selling it in marked up prices. Oh, akutotengesa nimuzona. Number 1 iye wacho akarova. Saka urova iwoyo ndowakutotata kushandisa advantage. Kusakuti ZANU-PF Zimbabwe aiwa ndikutozvitaura kuti amasapota eZANU-PF echinherera nherera. Munangagwa pakakatopinda paipa ZANU-PF ikabva yatotiza ZANU-PF cheche itaiziva ikabva yatoti saka akabva angonhongerera kuti muteto tikangosarira zvafanira kuti usara nemafufu akasara nemafufu evameza mbiro ndizvo ndinoti iko zvine zvinhu zvese pakati dzakadata nharo kuma parliament zero tingatoona kuti ndana semafufu cream or tell me 1 minister unoziva weZANU-PF ari izveso ari kuperforma zviright 1 chete vesana kuti une mumbe mafinance minister zvimazigi zvavari vachiita zvimapolicies zvavari kuisa minister of sports ndiani cast covid ainzi aita zvekudzidha chii chiri kubudiso chaari kuita atotanga asiko tobva taenda kuminister of energy magetsi ari kuenda kunge hamena saka ndiani mumwe wakanongedzera saka mazvoona saka hatina chekuti tinganzi tinenge tichitaura nezvazvo ndonyaya dzimwe dzatichijamuka most of the times. I mean, what's your take on that? Ukiona sei hanzi ndingine yacho kuti toda kuziva zvinhu zvese zvingatigara tachatsoonesa kuti ndingine pamwe nini ndonyataurisa tira kuziva pamwe kuzotiti hakuna munhu ZANU-PF anopomerwa nyaya. Munhu ZANU-PF anonzwa nyaya dzake ndidzi kudhara pambe manje ZANU-PF yanga yakajaidzwa pakuti media yanga isina time yekunyora izvozvo ende kwakusati kwane ma-independent kana kuti vanhu vemedia vane zvirindi because inini for example kudhila munhu wemedia yakaita ngenini ndikuzati if I die kufa kuna basa tine havana sekuru vakatofira kuhondo vachitoda kusungura nyika what more isusu totadza kutaura zvinhu zvakadhakwa zvinenge zvichiitwa saka ikozvo tikatozwa kuninginingana iso toti ngatite zvingazvitaurwa chero ZANU-PF munhu akanzi ari kunyemberuka tinotozoda kuzoinvestigata totombotaura nezvayo nyaya yacho
Avanyebero vanotoda zvinorova uende ukatoda kuningira haiwa proof yei aiwa munoona sei vanhu vatotaura mavillagers vanotya kubudisa macameras kuti vatore because mangwana anobva vatanga kuchikidzirwa ZANU-PF inotonga neintimidation ndozvainotonga nazvo they intimidate everyone iwe saka manje vakaintimidata munhu akaita ngemunhu adatoti iwe utointimidata ndokati kusendera location yependenge nditori ndototi weutosiya utondiuraya utochiza utondiuraya no but atozonota ndingadingadei because inini handiroya vanhu ndigone kurova but ndinogona kudzosera ndokodzosera chete. So I mean guys, what's your take on this? If you don't have anything to say we can skip to next one. There's a bit of impact. He is representative by council and other representative by Ukote. Council and representative, I don't know about the How do you know? No sort of representative. I don't like that. General. It can be this information can be biased. Biased by Both was munhu atopara musha wotora chitopara musha anonzi suspect unozvizive kuti munhu atopara musha uchitoona vanhu vachitozokuya para musha as long as atatoa judgment court anonzi suspect so ndozvakambofanana izvozvo kuti anonzi ari kunyeperwa but anogona achitosvika but ari kunyeperwa because haana munhu amusungisa ari munhu wezanonzi anyeperwa zano yenyeperwa inoita sei iyo ndotonyemba manje ndo akatotanga nepropaganda muZimbabwe. Propaganda yakatanga ana Jonathan Moyes zvikomana zvakazotiza zvaoda kukinya ukameno vakatakaudzoda. Ini namuchiro ndibelieve in the chokwadi. Ine kuti funga ndotani dzinge 3 days. Tiona zvichinzi vanhu 200 opposition vatende kwa ZANU-PF. Izvo zvangona kunyora. Zvikanzi ma-MPs anofa kubachibaki avanyore. Anoona nyaya dzacho. Kuti dzikutopepetwa nyaya idzi. Avakona kunyora nyaya dzese ngavanyore nyaya dzese kuti maMPA takumachibaki takumasuka masabhuku ari kunyima wachikafu takumasuka vatanga vasara kuti vanhu opposition 200 vakatovaverenga kutoona vari 200 voto opposition ndio mwenye enda kona era beshindira that's nonsense hakuna munhu anonzi opposition munhu wese muZimbabwe hakuna munhu anonzi ZANU-PF hamuna vanhu vokota organization kasina deal kutoti muchataura kuti panext decade mukangoita nikikini yekuti mamobatwa chete kanoparara kuti akazotaurwa nezvako saka hapana kuti ndiche ZANU-PF ndezvechi that's bullshit anyway ngatendebe nemwe nyaya inopedzera ndatsama ndura manyidzonyadzizana Okay guys, so one of the $2 a day car park at the Civic Center, the first such step down tariff parking area in the city and probably in the country. Residents have hailed this as a progressive move which not only accommodates people who work in the city and have to fork out $8 daily in parking fees, but is in tandem with trends all over the world where residents have wide choice of parking options. Chotanga inini chandangotaura chemuti zvinhu zvemuZimbabwe ndezvekuongorora. Pandakangonzwa kuti city parking last time vanzi vakatenga mafortune vachitengerana mari yaipapa yevanhu. Ndakabva ndaona kuti ndo manonzi marombe manje vanoerana ngerinyewa. How come kuti citizen ari kushingira kubvisa mari iya yavanoratidze fundraising kuti nyika ikwanise kunge ichigadzirika. Totaura kuti marodhi acho mutauni macho ndinoona vachiklemba vanhu pano toona kuti malines akadzima but ivo kungomhanya kuti takutoklemba mota yapaka yakatsika line maline akatodzima toona kuti akadzima vomhanya kutengerana mota pendi inoita mari iya kanzuro ine vashanda vakawanda vanokona kuswera vakagara vachikorwa zvimasekondari ndo vanonunguva vanhu saka dai vachitenga pendi poonekwa kuti tauni yacho yovharwa mapotos makomba atiti mukutora mari yeparking saka zvinhu zvese inyengangonzwa nyaya yeparking ndototanga tofunga zvinhu chino ndakatanga totaura nyaya ndofunga other side asi hai kungonzwa nyaya yeparking amen zuro ndizuro pada kunzwa vanzi makansela varikuda kuprotesta kuti ma-MP vasapuhwe ma-free parking vasapinde ma-toll gates chichi amene zvakazodii zveZimbabwe. But
Saina kuwanda mari because iwo per day so far in Zimbabwe vari pakadhola per hour. $2 parking on-time chete. Is it Mutare? I see Harare. The good people. Mutare chete. Mutare chete. Mutare chete. So Harare can be $1 per hour. It's too much. Mutare chete. $1 yawa kuti iwewe ukanopaka ukangosvika kuti kana chinzi $1 per hour wataura kuti iwe ukasvika uchinopaka wakutobhadhara $1 zvekuti iwe uda kumira 10 minutes havane nazvo. Ezvino wapaka mutomu wakutobhadhara. kuZimbabwe kutoita mota kuZimbabwe is more like a crime because ona vachada kuti kubhadhara $1 unamero tinoshanda ma-hours mangani per day and suze unoshanda 8 to 9 hours or 10 hours saka unobhadhara kuti 9 kana $8 per day anditi mota ichadadirwa petrol uchadawisa mutero uchada kuzangana nakomana kuti mota yako ine triangle uchada kutonyora $5 izvo zvinotopisa vanareji zebisa ifanobhadhara zekuvaavaodawo mutero wereji hatini ndotoshandisira isitoshandisa mabhulutu propaganda ndinoteerera zvinhu zvitaurwa kuti madj atichorekariko vanoboha madj vamunanga gwako vakanyika iwe national time zvokuti vanhu vako entertainika vachivaredza tongomirira panyuzi kunoti wapedza kunzwa nyuzi dzimunangagwa this pakupinda dj ari kuda kuprezenta zvakuprezenta kuti akafuti adakagwarunenda aiwe takavanonzwa munangagware iredio yekumba kwake ngaavhure kana youtube channel kana chimwe chinhu atange kutaura zvake zveunangagwa ari somewhere ndoshati chichi vanoita vanhu aya ende anakasina tombovatuma futi ndozvinhu zvandakatozoona aiwa vamwe vacho havatume ai ndakavaona I understand zvokutaura izvozvo but do you still remember madhezi aya kuti waikonototi madhezi amugaba aya wobva wanzi wakauta kuti mugaba akashata kadai wobva warohwa nemunhu asi mugaba wachasotozviza kuti kune munhu aroverwa nyaya vari kwanhu vakadaro utanaida kufadza murungu vanofadza murungu vambere ndosemu zvezviitika yabulik because anokava vanhu uchibva yakupa mota ndingarodaiso kuri kupromotwa vanhu ndingakatengerwa chakati obva watoti ndatoshandawo izvozvo ndichita ndichipusha kuti andipo something hai nyaya yechirombe vanorejiswa vakarejiswa kusvika hamenamene zimbabwe inotangira pa3 let's move ngatisiyane nenyaya iyi timbonzwa kuti chii chimwe chiri kumbera hai. Okay guys, mutongoziva kuti 2030 chiperungopisa nai saka pazviri kunzi it's not President Edie Mnangagwa who wants a term extension in office, but all 210 members of parliament from all political parties have agreed to extend President Mnangagwa's term beyond 2030. Kuzozonzi iyasi yakataura sei isisi tiro neproof yekuti akatongodedzera kuti 2030 nechipo nazo zasi izvo zvakunzi ma-MP ese zvinonzi ma-MP ese neasiri ake even Chiro kuti ma-MP ese ari parliament ndezane ese no but kana pazviri kunzi even akadzimba ese ma-MP ese ari parliament yezimbabwe sova ndezane akadzirana ini nyaya ndididn't answer unoda chiparliament chekuti munorikola vanhu vati vakunzi vakadiwa nevanhu motanga kuti aiwa isusu haimbotimirira hakuna mukana nekini zvinomusoro zviri kuitwa parliament yakasara navanhu vake vanomutera kuprika kufamba tingati ane opposition mp ano parliament izvozvi ndiani vanhu vekuti havasi kurwira mainterest evanhu vari kurwira mainterest avo kutobhizi kupinda parliament tipewe mari dzakadai tiwedzerewo titengerewo dzimwe mota dzekuti tizotendera tichiita parliament business. What's that? Hai zvinyaya zvava 2030 aiwo 2030 iye madictator ese zvaanoita anonyembedzera kuti ina handisi kuda kuita 2030 achitoziva kuti ari kutoda atozondopa kana akatobaya ipapo influencer vanhu vese members api. There are no members. Aiwa. Guys, let me tell you zvikuitika. Vanhu veparliament vaya vakapinda politics nenyaya yenzara. They are jobless, most of them. Havana kana mabasa, vakatozoona capital vamwe vakuita mabusiness nenyaya yekupinda kuparliament iko kwanditi. Nyaya yekuti vanopuwa maloni vachiita zvinhu zvakasiyana siyana. Vachiwana mamwe opportunities.
those guys are kutya kuti zvonipaitwe election ya 2028 they are against that. Why? Because they know kuti vakabetray vanhu ngakuti election vanozoti vanobva vatobuda paMP saka vakasaina kuti ngatisvike 2030 postpone election vakutoza kuti vawedzerwa makore ekuita sekugara muparliament sevanhu vari jobless aimazvona ndonyaya yachete pane zvinhu zvisakanaka ndovatengesi vaya vaiva vanonzi vatengesi vakasara vanikokayo tototi tine maMP eopposition ese pakaenda mukuru wavo vakarisaini vachidonjo vamwe vacho vakanzi ngavarisaini vakaramba vakati aendewe tikasiye mota bcause vakatoiswa ofa yemota nguva yacho painzi tera president wako kana kuti tokupa mota tera president wako kana kuti tokupa mota yako vanhu vakati president wedu ngaainde hatina basa naye tikumirira vanhu pane vanhu vacho vakumirirwa tuvashekuti because parliament hakuna zhinji musoro chekutaura kungotaurwa nyaya dzekunzi benefit kuna MP benefit kuna MP benefit kuna MP isusu hatina basa hatina basa because panopera fairface anenge atuja chimbogara kuti pamabenefits efairface anenge aita sei ndezvemuzimbabwe chete. Okay guys, munyaya yatinayo pano ndeyekuti medu muguta muHarare mwanzi at least 80% of service total revenue comes from motor vehicle license fees, with 7 out of 10 cars driven on Zimbabwe's roads said to be compliant with controversial vehicle licensing requirement. ndonyaya dzacho zvinochitaura ndonyaya dzacho zvinochitaura kadzingotaura kuti ine basa rego ZBC unotorera munhu mari kune zvinhu zvese chete chinhu chese chingoripa mari yambenge yonzi isina kukomba kuzari vanhu bhadhara chikidzira vanhu anoteerera ZBC oyo ndiyena nditerere teererai mega ndoterere watoona ndinoteerera information ipi inobva kuZBC zvii ungaudzwa zvinhu zvakamira sei ivo vanhu vacho vanenge vatinotomboti vakamira sei okuudza kuti zvakamira sei inikakuziva kuti tisateerere ZBC inotiridzira zvirimoda inotaura zvirimoda. I'm still remember vachiti wiki yaimba politics hatisumuridza but chigwenje yairidzwa handisi kuziva kuti chigwenje anoimba chichi anoimba chii saka ini ndakazoona kuti ndakutoisawo flash rangu kutoridza wiki wangu handichabhadhare chimutero chavo ndosiyana neZBC wozi ndikaramba ndibhadhara ZBC ndakubhadhara weji music zvaanenge not wikiti ari kubhadhara mari yekuti adzi zvaari kunzwa kuda saka havafaniri kuti isu votora mari votiridzira zvavari kuda voti tikusenza hatidi politics music ngairidzwe yese zvakafanana bcause mari iri kubhadharwa pamota dzese zvisinei nekuti mota yacho yakakura bcause vanhu kutaura chokwadi chekuti vanhu vanosapota ZANU-PF vaya mafollowers eZANU-PF havana mota dzacho unoitenga neimota kuti sapota reZANU-PF vatone mota yekuZANU-PF vakatopuwa vese unotoona ndosachibva yatoti busy kupa mota bcause vatoti dambudziko hombe chero tosapota ZANU-PF chirombeka chero unoitenga neimota kuti munhu weZANU-PF kunze kwamaleaders acho totaura zvemafolowas acho vanenge aiwa hazvisiri izvo ndozvavari ijambirei yacho mukatindula kuti ZBC pasinemi aiwa ameno zvinosiyana guys aindanete ameno kana kuti tine something to say guys ndatoneta nyaya dzeZANU-PF dzonetesa but anyway tomanozodzoka ino nepart 2 zvamanje tombosiira panapa because zvamunotaura izvi munhu chese chine ZANU-PF tinoswera tane hasha ende munhu tozotanga kutoona kuti uyatorinike ini ZANU-PF hatomboide ende kana uchizoona kuti ini ndozvanditori ini miidei kana muchiida I don't care ende iwe uchitoona panapa uchitondoona iwe like video rangu kuti ZANU-PF iboikane ndozvazvitori